Chabondoka panguva ino yatiri kuona kuti maindependence celebrations they are approaching. Panapa tinoona kuti vanhu vofunga kuita zvekare some action musi weindependence vachiti aiwa those vari independent munyika ngavaenda vanocelebrata independence. Vamwe tisiri aiwa tofanira kuita some action. Saka pana mashoko anoda tokupanapa aiwa ne1 of loyalist aiwa anonzi Majaira Jairus anoonekwa kunzi pasocial media is one of the people vanocriticize the ruling party ZANU-PF at the top leadership was subscribe all I got on the bell icon. Tivida paenda Majaira Jairus anouya panapa akabata mashoko aanouya achideliver achiti we are calling for another mass action on Independence Day. Those who are happy with the current state of affairs can go and celebrate the Independence Day, while those of us who are not happy, whom I believe are the majority, can stay away from the celebration or protest. Ndo mashoko anobuda nyoko panapa achitaurwa naMajaira Jairus achiti aiwa those guys vanoonekwa kunzi they are happy with the regime aiwa vanocelebrate but vasiri panguva ino they must stay away or they must protest. Mashoko anobuda panapa achitaurwa naMajaira Jairus atiri kuona kuti aiwa tichiona their plan aiwa to shut down Zimbabwe on the 31st of March ichiva success. Panguva ino tinoona kuti they are also coming with another move yekuti aiwa musi weindependence celebration people they must stay away panapa nemacelebrations iwawo kuti the regime aiwa nemacolonies emaelders ayo haungonocelebrata. Manyatso kuzviona kuti aiwa vagari venyika yeZimbabwe they are fed up, havachadi leadership yavo, especially tichiona the resistance ichimaunda ichibuda from their own ruling party ZANU-PF. Mashoko ari kuda panguva ino yatoona kuti makozi emaresignation emutungamiri wenyika ari kuraiza. Ina komese section medu dzemafungiro enyu, musana subscribe, like, and turn on the bell icon.